Nizokeshela. Aiwa chimgoindo. Ndienda kupi? Aiwa kweze kofana nomba kwa. Aiwa hakuna kwandiri kuenda shamwari. Aiwa indo kana. Doti ndiende kupi? Ona ke antoko yezvemanenge tengoita zvemucholo izvofana kuenda kwedzi odoti wakudza nongonzo tiri pano plus indo sikana tana mukadzi. Atozvinzwa kuti nditori panapa kuna kwandiri kuenda. Aiwa ofana uende ona kwedzi keko. Doti ndienda kupi? Ofana nomba kwenyu indo kana. Ndakutogara panapa. Aiwa usikona kwedzerewa ndofana kuita kuti mafriends angu afana kuona uri pano plus vavakidzani lendro dhomono sondogara ndika ndiri panapa aiwa amukoendesha. Saka unoda kuti ndigare unoda kuti unondida mausiku chete masikati out kana undiona. Aiwa kuti vanhu vatombozoti tinotosangana. Aiwa takataurirana kuti iwe uchaenda kumba kwenyu indo kana. Aiwa kuno kwandichaenda. Takara tisina kudzivirira kukana ndani nimbe. Aiwa atozosuna after ipapo aiwa wakundoti ndirasira. Aiwa